Right. Ndiye kwakamira gamba hapo kama. Kutamba ini, mai we kutamba ndire. Kutamba ini, mai we kutamba ndire. Kutamba ini, mai we kutamba ndire. Anzi mkoma mali mboti ituru paiva makanzi wangoya maoko chete dzokera una kana super zvayo anzi pamaitsvaga nhoroondo yemagamba anzi pagamba ipapo naLangton Chingoma pamedza Brown asidi ya majeza zvikanzi pagamba ipapo right. Oya patakarapirwa pamekuza hai wewe unandikupe nhoroondo usina kana super zvayo dzokera kwabveko hai hazvinoitika mabasa edu aya pamunozinza takuzitsepenyera panapa vedu tinenge tapfuura nemunzvimbo dzakaoma umu zvisina yazvo kam ndingati patangopinda ka muchirongwa chedu. Genuine.
aine mumwe nhasi kana asina kukuudza haungapemberi koiwe unovirei haungapemberi koiwe haisi mhosva yako haungapemberi koiwe unovirei haungapemberi koiwe haisi mhosva yako haungapemberi ndo panondipedza ipapo kuti wambenge wadziudzwa here nhema dzerudo. Vakomana imi vanonyepa kunzoko. Aiwa, chimbo changu matapirwa ndiko kakambo ikako kubva kuna majetese weshira system tazvida achifamba kane chazesa challenges sinazo ka nhorondo yake takaitanga ka nemswe china nditika right naso tangotaiwa ka regai tipfurire nayo nhorondo yake. Nasi ndida kuti nini tipfurire mberi tinzwe panapa kubva kune umwe waakamboshanda naye akashanda na system tazvida anonzi Leroy Kamsena. Leroy Kamsena zvakashandisana chazo na system tazvida. Pane pamwe pataida kuti tinyatso kujekeserwa zvakanaka. Nicholas Zakaria pane paakaramba kuti aiyo system tazvida paakabva kuKiama Boys havana kuenda vese, asi kuti akangonotanga zvake Sifaskaroshanga achinotanga Mabawo Express, system tazvida achinotanga yake chazisa challenges. Asi panapa ndaita hurukuro na Leroy Kamsena. Leroy akataurayi kuti no, vanhu ava pavakabva uko vakatobva vese vakanotanga chikwata chavo, asi chakatozoparara chisina kana kwachasvika. Regai tinzwe panapa ka Leroy Kamsena achirondedzera kuti zvakafamba sei kumberi ikoko. Anzi vakabva vakanomutsa yainzi Mabawo Express. Vakabvirei uku kuKiama? Vakanetsana, handizivi kuti vakanetsana nawo dzei. Anzi vakanetsana. Saka ndobva vamutsa yawo in Mabawo Express. Ndobva vazonetsana vari 2. Ndobva vanetsana vari 2.
Vakamunikidza. ya vari two then ndobva raparara vari kubed bridge Aizo vakatomborwa mashozi. vaita mashozi ndiwaifumana naLefson chakanyuka aridza madrums naRobiam aridza rhythm kwaMashao vanga vaina FT ikoko kanga nesi nakarushanga vakanetsanawo pamabhawa express ndobva yasara yana vari kubed bridge vauya 1-1 ndobva yasara yana karushanga saka mukoma system ndopa wakazoenda uku wakaenda kusungura aku tonesungura boys ndopa kaenda kusungura aina laki mumeriki laki wangamuona kupi ivo ndiwo laki vaingomuziva semunengene weshamwari yavo because mukoma walaki airidza magitari ainzi Godfrey mumeriki saka airidza kuurungwe sounds vakashaya saka mukoma walaki uyu yanga ri shamwari yani yangoma system plus yanga ri shamwari futi yani yamukoma aleki because team iyi vanga varana mwecheta anzvimokwana saka iye godf ndiyakazolinka futi kuti laki azokwanisa kuzoenda kwamukoma aleki nenyaya yamukoma wakiwa saka pasungura futi mukoma system vanondanzi pakashayikwa lazi airidza rhythm kusungura vada kuenda kuMozambique ndopa vakati pane mufana umwe wandonzwa achidza guitarist padeni peshamwari yangu mona but mufana iye anogona kuridza masongs edu ndopa vakamusvikira laki ndobva vatomutora right mapanzwa kapo ka ndopamwe patada kuti vanyatsokujekesa ipapo manzwa kaa kuti vakabva vakaenda vese uko right ko takanzwa isisu kuti Chasisa Challengers yakatangwa sei zvichirondedzerwa naLucky Mumeriki. Regai tinzwi panapa kuna Leroy Kamsena achitirondedzerawo zvakare kuti zvakatanga sei. Saka paakazoronga kuti zvokusungura hazvichaita ndiite zvangu vakatanga kuita vaina Lucky. Saka vaitora Lucky vaitanzi taitora Lucky toenda kubani inogara kubani mabani ari kuseri kwekwaseke negitari Lucky achitidza gitari pasiri pamagezi ivo vachiimba manje ndo makombozera ava ndisandati mamwe masongs mazhinji avo aitanga nemarhythm nokuti uyu ndiye munhu kuto vakadi besides zvekuti welid uyu ainonoka kudi kucreata asi mazhinji guideline yavo zhinji yese yafocus yavo yanga iri parhythm ndopavaitangira zvokuti kana malead mamwe mazhinji ine vaita kuzondipa nemuromo nemuromo ndichitoridza nemuromo kusvikira pana ndajairawo ndapindira nehende yaLucky vanenge vangonditi baba chitanga imi tsvagireyo sound pamwe vanondipa malyrics voimba guideline ndo ndatoisa gitari avamwe vese vozopinda ndo makombozera atanga takuita iwayo saka nga kuti vanhu vakatanga Chasisa Challengers ndingoma system naLucky ndo vakatanga Chasisa asi muridzi weband ndingoma system saka zita rokuti Chasisa rakauya sei ivo ndanzi vanenge pakazoti akambaunetsa nenyaya yekuti magumu zita rekuti magumu ivo ndo pane mitauro yakazenge yada kubuda futi nani handizivi kuti pauti zvakubva kukiyama here kana kuti vanhu vangasingafariri zita iroyo here handizivi asi vakangoti hapane mitauro yakanga yakuitika vatazosiyana vatazoti Chasisa saka handizivi kuti kuzezesa kwavaireva ndokuti vazezesa here panyaya yekuti tachinjiswa zita kana kuti vaireva kuti manzi edu atayanayo zvino iyi kuzezesa ipapo handida kundinyepa dai kunzi variyo pamwe vakwanisa kutaura kuti ndakachitira zvakati saka ndopakatanga Chasisa ndopavakatsikisa single yainzi Aforoman yanga ine kusaidi kwainzi bhuku rerudo kuseri kwacho ndo pakatanga kupisa muromo yavo ine ndaitiri kukasongo mazuva yavo taitongonzwa inziyo dzavo pandisingazivi kuti chapesa tadi daikoko ndobva vazorekodha Rudotsikana Magariro 93 iyo but vanotiyo bhendi rangasati ranyatsokumbwa vainohaya masession musicians Rudotsikana Magariro aida kurizwa chirunzi magumo here yanga iri magumo asi ndopakanifunga ndopakazononetsa zita vakuda kuti uku kumastudios manje funga ndopakazonzichinja zita renyu ndopavazoiti Chasisa asi kasingo vaiva kakarekodwa ichinzi magumo saka second album nderipi after Rudotsikana Magariro pakazoya Rwendo Roupenyu Rwendo Roupenyu then after Rwendo Roupenyu ndopakazoya Mutunhu neMago pana anochikwa ataura ndopa wakabva wapindeyo ubva ipapo ndobva tazo apa line up yanga yakamira sei manje wakapindeyo
pauti inini palead last parhythm Peter pabass madrums Rogers naCosmas vachichinja. Last ari kupi? Last akashaya but akanga kundolwana. Rogers akazinga kwangoma Alec ndopakaenda ku UK bando basarayo ndokwari nasi. Madrums airi zende ndi Rogers na Cosmas matenganyika. Cosmas akashaya akazinga kwa mkomatongai. Zvikato zoshaya ngariko. Alright. Ndoko mafamba nayo Chasisa Challengers. Mafamba nayo 96 ndo watabudisa wadena mako. Album ya vane song ya Smoke. Jigamari shika moyo wa Mira. Anzi patakaita nochikuwa tauro. Pakaita kamuka problem yekuti vanukadzi vamwe vanga vasingafari azipichanga nasisi wedu kumabhawaka. Vanga vasingafari vaiti system wati nyomba. Wauti dzingira makastom. Unokonesa vanhu kuti munhu apa kudyiwa. Saka wakaimbira isomwe. Saka vamwe vakatanga vachivenga vachishora chimishorobodza. Asi vakapedzera kungoifarira nokuti yanga yangopinza munhu wese musystem. Saka pavazota wadena mako bebi Jigamari swika moyo wamira hanzi vaiedza hanzi naivandaedza kuti ndicave gap rana sister fadza wana sister nokuti vanga vamboita kunge vawanzirwa saka ndovanga vakupraiswa manje saka ndipava vatanga kuzofarira system wese especially pakangotanga timu idzodzi dzemumaclub kutifarira idzo chikadzikadzi kufarira musambo wedu ndo tosumuka kwakaita musambo wedu wese plus masongs angu masystem angari erudo nemagariro netsika nemagariro saka asi erudo aya ndo aitora mukombe sterek nokuti mudara wacho aiziva kukwenenzvera manje even makombozi ravaita nemaimbiro avaizoita inaitombofunga pamwe danofunga vaingozviroteswa zvakadaro here kana kuti vaingotanga kungofunga zvakadaro kuti kuti zvibude zvakadai nokuti zvinonena nhasi zvinotonetsa kuti zvaimbo
mazhezerere wezhira kafaniro system nyasha tazvida hanzi kana wapera kana mapera na Philip Dinisha kana wapera chirega kuanza pamuromo aiwa ndizvo zvoka right. Pai takanzwa sisi Lucky Miriki achiti vakabatana nasystem vachibva kusungura boys vachibva vavamba Chazisa Challengers. Kamsena azvitsinira zvakare kunzi vakabatana Lucky nasystem vachibva vavamba Chazisa Challengers. Asi vati fambei Lucky akazotsauka akazobva kuChazisa Challengers ndobva anyengedzwa nemari ndobva amboisiya Chazisa Challengers achibva amboenda kuSouth Africa kumbonotsvaga mafuro manyore ikoko. Asi ari ikoko hazvina kufamba mushe sekutarisira kwaaiita achibva azodzoka zvakare kuzojoina muChazisa Challengers iye yaanga asiya iye yaakambinga atanga vari pamwe chete nasystem tazvida. Zvisine yazvo regai tinzwe panapa Lucky Miriki achitiudza nezverwendo rwake rwekuenda paSouth Africa. Aitika manje taita first album rere rotsikana magariro madidi mangaridza pepe akarira stere kuna nafu kumanje masongo edu akarira stere South Africa. Saka pane band rainzi Kakati band. Saka munhu yeye ndiye akauya kunoko ainzi Fred Moyo akauya achiti ndiri kutsvaga munhu akaridza masongo aya maridhi aya akaridza panana nechiwosone agere mushava adaro vakanakidzwa naostere band kwawo ikuvadzi munhu ndiri kumutsvaga. Saka auya ndobva ndaonana nawo so ndinoda kuti unotirekodhera musizi the very day iroro ndozuva tafanira kuita video rawaforeman otaura pavidhio racho handira kutozobuda pavidhio iyo because takazosimuka kuenda uko vaititora vidhio ZBC vakatozosvika uko ini ndatosimuka. Rakaitirwa kupi vidhio irori? Mana eni momo tomande angaitwa uko. Maridhimu akachiviwa akuti Lucky aende kuSouth Africa ndiye kambo kanaka vagere mushava daro. Vagere mushava daro wala vagere mushe tinovaziva vagere mushava daro wala vagere mushe tinovaziva avafambi vachizvitutumadza avafambi vachizvirova dundundu avafambi vachizvitutumadza avafambi vachizvirova dundundu. Mushava daro wala vagere mushe tinovaziva vagere mushava daro wala vagere mushe tinovaziva. Mushava daro wala vagere mushe tinovaziva vagere mushava daro wala vagere mushe tinovaziva avafambi vachizvitutumadza avafambi vachizvirova dundundu avafambi vachizvitutumadza avafambi vachizvirova dundundu.
musha vadaro vagere musha tinovaziva vakomana mama vaonekera kana kuti zvakangomukira mumakumbo? Zvakamukira mumakumbo. Of course nanda ofoka mari but ndakataura kuti ndozvanoda kuita ndobva ndaenda uku ndobva ndanorekodha. Uko makatorekodha navo? Ndakazonobatsirana na Peter Tinet pamasong akaita maremix ajona moya yaya R2 ndindaita rhythm ipapo. Makatombochenza naye Peter Tinet? Ndakati munhu mubatsira marecordings acho avamwana vakabva vasoraita band. Saka imi pamakabva kuno kunzvimbo yenyu yakasara ndopakazotorana last fatia ndobva atorana vauya kuband. Wilson Musa akabva abvawo futi madezi angu iwayo ndobva kwaya Leroy ndobva ndadzoka inini ndikati ndauya kubasa kwangu. Vafana vanga kufarafara stereki vanza tisita kutonga panapa chichi tisita kuridza panapa ina ndikati hai mumro afana stereki ndinataure nawo indotaura na system ndobva ndanoona na system ndamutaura kuti ini ndadzoka kubasa apa saka system ainditi baba manje ndo title madaidzira aindita ari mama respect raingondiita zvokuti kana vese vana aiseka nana Peter vese vaingonditi baba through mukoma wavo ana respect yaingondipa iyaye vandataura naye zvakanzi azvishuwa but basa unofanira kuva pabasa but zvatoda kuita manje toda kuti toda kudaidzira meeting. Of course ndine say but ndinoda kuti ndiise kuvanhu kuti no mukumaradi adzoka vaidaidzwa meeting ndobva taenda kumhiri uko kausari kwa kugara vanhu kwese ndobva driver wemota ndobva dzaenda kumhiri uko mbata kugara iko ndobva kwaitwa meeting ndobva zvanzi vanhu votai. Panga panani nani apa? Pakapana na Rogers Fatia na Last Fatia na Peter na Roy mboko matenganyika Cosmas uyakazi muyana vanatonga yaitambo nemukuru yakawanda patara miriko ndobva kwanonzi vanhu sumudzai maoko vari kuvhota kuti murume ngaadzoke kubasa ana Fatia because last nyanga kuriza rhythm saka it's obvious. It's obvious anga atori negative nenyaya ndovanza all right akwana ndobva vavhota chi
Gingarana last roro ndobva wanza hakomana afana kuya kubasa. Ati oh but system ndobva ari manje. But uyu anofana kuti ave kubasa. Sarudzo yakabuda sei apo? Sarudzo yakabuda ichinzi ngari kuya kubasa. Wamobilizana sechikwata manje. Afana kuya kubasa chichichi. But system ndobva azongoti but anofana kuti ave kubasa. Ndobva ndati right ini zvandoita ini ndoda kuya kubasa wachikoko right. Ndadzi ndiri kuya kubasa. But handisi kuti iwo lasi ndichakutorera gitara. Because zvese zvindakazviridza. Iwo continue nokuridza zvine izvozvo. Ini ndobva ndakutoimba hangu. Makatomboita backing vocals. Because my songs were ndina ndabheka ku studio. Manda kutora backing vocals mashows meya. Ndichizotora hangu gitara apo nepapo. Saka ndaizoti time yandotora gitara manje. Chaunga manje. Chinoziva chokwadi. Azva chokwadi. No, uyu ndo chaizvo. Uyu ndo munhu anoza gitara. But iviwo kuti mamusingaitiriwo mukonyo here papo nguva laki kuti mari vata gitari makunyatso kuita chaizvo kuti aiwa vafana vateta. Izvi gitara zvanga zvirimo. Saka pese paunotobata chinhu chako unotobata maitirago chaiwo. Saka zvasiyana nekudzidzira. Zvasiyana manje vanhu vakutoti aiwa uyu hatichamuda kumuona apa mashows manje. Saka lasi akabva ngorega kuya basa nenyaya idzodzo manje. Atoda pressure yakubva kuvanhu manje. Uzayo anobata kukuridza ndouyu. Kwete mukembe ayo. Aiwa. Kunze uku. Last ndobva ngoshaika. Ndobva ndangokondinya ndakutodi. Ipapo manje. Saka last pakaenda pakabva enda kupi? Last akamboda kuita kabhendi kake. Bozo Roger akambosara ndobva azobva futi. Ndobva wakuita band rawo. Vaisi maungira stars. Vakatomborwa ndakasingurukawo. Vari 2. Imi ndobva ndokusara kwamakazoita. Ndobva ndakosara tichongoita zvataita. Right. Pakabva Rogers nzvimbo yake ikapindani Besu. Besi angaruzwa na Peter time hiyo. Rogers aishinja na drums na Cosmos Matenganyika. Manzo hapo vachi nyatso kurondedzera mukoma lake kuti zvakafamba sei. Vaenda ku South Africa, vakuzodzoka, vachisvikopinda panzvimbo yavo yanga yaine mumwe munhu kare, asi nekuda kwekuti iwe inyanzvi hapana chakanetsa, zvakangoramba zviri muchechetere mvura yemugovi. Ini ndatumwa zvimbewu zvekudzara pano pachimbo chiye chinomere tsambo mbiri dzinosini rudo. Mbeu zvekudzara pano pachimbo chiye
Majete sekweshira system tazvida kam chadzesa challenges zvimbeu zverudo uni nyoro mumoto ndo tadamba viracho kam right ndakazobvunza mkoma Peter ndakazobvunza mkoma Lucky Miri kuti saka Peter akauya sei muchadzesa challenges. Peter akazouya ma 80 days iwayo zvake but tato recorda first single first album so kuti mimba makabva mchienda ku South makasiya Peter aripo. Peter ngavapo Peter ngavapo time iyo angakuridza ndofuna ndo bakatotanga kutoridza pana mushande ndimambo ndo bakatanga kuridza Peter ndova azoridza rwendo rweupenyu but manje rwendo rweupenyu yakaita kuti mama songs tatarekoda previous year yacho angasira ake akaridza but ana mamwe akaridza ipapo ndopakatotanga kutoridza Peter manje right ndobva mafamba takazofamba neband rikazosimuka chaizvo tikafamba tikatenderera kudana south neMozambique ndo yanga iri west Mozambique yakatori gold mine chaiyo. Chii chaitika mukasvika kuMozambique nechadzisa challenges? kuMozambique band rakazikanwa zvisingaite
masongs aya because wana Mozambique vafana zvekutamba sa masongs anga ari popular singaiti every song yatabudisa yese Mozambique anga iri hit vaiatenga zvisingaiti kuMozambique saka kwese kwataifamba pese kubva kunana Beira Chimoyo Katandika Tete bhora kabhora basa ukoko maizadza agari sold out hata izadza singaiti manzwa apo hanzi aiwa kavaiti vakaenda kuMozambique aiwa vaitambirwa ka zvakanaka vaitsigirwa chaizvo zvinova zvinhu zvinofadza chose uye zvika zvinhu zvatinotarisira kuti aiwa ka vaimbi kana vachinge vadai so ngavaveka vachitsigirwa chose kunyanya muno munyika yeZimbabwe ndo zvatinenge tichitaisa izvo zvokuti aiwa ka dai vaimbi vedu vakakwanisa kuwana rutsigiro rwakafanana naizvozvo handifungi kuti tingazomboona vaimbi vedu vachisangana nematambudziko mukurarama muupenyu hwavo kunyange pazuva rekupedzisira. Live streaming from South Africa kanzvedazi Matonzi Peter Izo aguru mupenyu wangu tia iwe radadana newe
veshanje varipo ndinewe. Bhazi riripi chitima chinondonoka, bhazi riripi chitima chinondonoka, ndinange pachitungwiza mushawakanaka, ndinange pachitungwiza mushawakanaka, ndinotsvake mbereko kubereka dziya wangu, ndinotsvake mbereko kubereka dziya wangu. Bhazi riripi chitima chinondonoka, bhazi riripi chitima chinondonoka, ndinange pachitungwiza mushawakanaka, ndinange pachitungwiza mushawakanaka, ndinotsvake mbereko kubereka dziya wangu, ndinotsvake mbereko kubereka dziya wangu. Kompyuta uyateni chitima chinondonoka, kompyuta uyateni chitima chinondonoka, ndinange pachitungwiza mushawakanaka, ndinange pachitungwiza mushawakanaka, ndinotsvake mbereko kubereka dziya wangu, ndinotsvake mbereko kubereka mwe wangu. Hanzi ane wake ngabereke, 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 hanzi ane wake ngabereke. Bhazi riripi chitima chinondonoka, bhazi riripi chitima chinondonoka, ndinange pachitungwiza mushawakanaka, ndinange pachitungwiza mushawakanaka, ndinotsvake mbereko kubereka dziya wangu, ndinotsvake mbereko kubereka dziya wangu. Kompyuta uyateni chitima chinondonoka, kompyuta uyateni chitima chinondonoka, ndinange pachitungwiza mushawakanaka, ndinange pachitungwiza mushawakanaka, ndinotsvake mbereko kubereka dziya wangu, ndinotsvake mbereko kubereka mwe wangu. Hanzi ane wake ngabereke, pachitungwiza popana hanzvadzi yangu kama hanzi ane wake ngabereke, hanzi ane wake ngabereke, hanzi ane wake ngabereke. Ndiyaiwe ndarota ndinewe, ndiyaiwe ndarota ndinewe, sandikanya ndarota ndinewe, sandikanya ndarota ndinewe, wangu iwe ndarota ndinewe, wangu iwe ndarota ndinewe, sandikanya ndarota ndinewe, sandikanya ndarota ndinewe, lapiwe ndarota ndinewe, lapiwe ndarota ndinewe, sandikanya ndarota ndinewe, sandikanya ndarota ndinewe, mopiwe ndarota ndinewe, mopiwe ndarota ndinewe, sandikanya ndarota ndinewe, sandikanya ndarota ndinewe, mopiwe ndarota ndinewe, mopiwe ndarota ndinewe, sandikanya ndarota ndinewe, sandikanya ndarota ndinewe. Unonzwa seiko ndinewe, unonzwa seiko ndinewe, veshanje varipo ndinewe, veshanje varipo ndinewe, unonzwa seiko ndinewe, veshanje varipo ndinewe. Ndiya wangu ndimirireo, ndiya wangu ndimirireo, hazina bosa ndingandonoka, hazina bosa ndingandonoka, usafurirwe nevatungamire, vanokudza zvinodza moyo, usafurirwe nevatungamire, vanokudza Shawarika, chiko naye. Hope dzandakarota nozoroka. Yangoti batwe nehope so. Kapo kambo ane wake ngaabereke mazhete sewezhira
system tazvida makanzoseko paNational FM ka takaibataka iyo nhoroondo yake ka part 2 right. regai tichinzopana apa kuti Liro ikamsena kuzi tazojoina system tazvida zvakafamba sei, akauya nekupi? Saka patakabuda nekasongo matakaenda side road Glendale. Taenda Glendale taita show yedu pakauyawo Peter Tazvida tripa show ndisingatombomuzivi vaine maposta yainzi Magumo Challengers kwete chazezesa Magumo Challengers. Ndofatoti nini muchinda uyu tsaina ndaigara pagedhi kanguva zhinji ndozoenda pastage ndozochinjana vamwe asi nguva yangu zhinji yanga iri paudome ndopakauya zvanzi anoine ndiri munin'ina waTazvida ndandainoonanisa maposta kuchweshe panapa uchichi saka ndangunza kuti pakumukudza panapa ndinoda kuwana pekuti kuti ndingowana pekuzorara ndozopfuura kumaona chide saka anoda kutomuti no problem angane kabhegi yake angana ndikuza kuna kabhegi ndandomisira kustage wakune mabhegi edu ndatogara naye pagedhi takutotaura nyaya ndisingatomuziviri patatanga kuzivana naye taura nyaya ichondibatsirawo pagedhi paya svika show yapera. Saka show yapera saiyaichema nzara ati ndine nzara because handina kumbotya ndikati mira ndine chingwa changu chiri mubhegi but hatine system yekuti taichengeta chingwa panongopera show yazviya ungotora chingwa chako watanga kudi manje saka ita mwekanonga shine so uchionekwa chirwa chingwa so after show uzi ndo zvazviriko panguva yacho saka ndakuti atondowara zvishow after show ndotora chingwa changu ndatora Peter uya patagarawo pastage patakagara vanhu vatoenda patanga kurwa hedu chingwa chedu saka taita kazvokuti mwana waridzapo plus kukasongo taipuwa masleeping bag. Saka Peter ndovana tomuti ndondowari ndokona kupa chisleeping bag yangu kuti asira orara. Saka uya mukoma wangu yawelu yanga mablankets twake kuti vaiva nato vanditi aiwoshotsara vatarara Peter ndobva atowanawo pekuti pekurara amangwana kuseni ndobva tatoonekana zvakanaka akatiti unozouya togara uyu ndi eni chichichi uzopora ucha uchizondoona tatongowirirana paya ndokuwirirana kwandakaita naPeter. Saka takanoita tofunga 1 week tiri kumashows tichidzoka mashows aya ndopa ndakasvika ndichitonzwa kumba kwataigara ndichinzwa zvinzi pane vakomana vayanzo vekuasystem vakauya achikutsvaga kuti vainini. Saka ndakati kwasizwa zvanzi amuso andaita makaonana kukoma muri mashows ndaza ndiPeter ndopa ndakazonomutsvaga manje kuunity eni wandaonana naye ndotatanga kutotamba tese inini naPeter tiri mafriends tichazokufambirana zvazvo tamubva uko wasvika kuemu ndichibva kuemu ndichienda uko but pasina yakufunga kuti ndichazoridzawo kupi bendrawo. Saka kukomkwamapo vanga vamboenda kumusha vaimbonogadzira chivanhu chavo zvavaitawo zvomusha kwavo. Saka taima vakaendawo apa ukasongondona ndichinayo kai aya zvamukwama zvambomira kaizvo aiti naPeter tiri kuwirirana uyo mukomana wayo wataimboridza naye kukasongo ainzi Cosmas Matenganyika anga ndobva atorwa kwamukoma system akakumbirwa kunzi tikumbirawo auya atibatsire kuridza madhiramu ndobva aenda kunoridza madhiramu ozi Rogers Fatia ndiye anga dhirama saka ainetsa aimbota muzegezeke pano neapo. Saka Cosmas ndobva aenda vanotanga kuridza madhiramu ari zvekubwerekwa zvekukweretwa mspoti pemunhu wenyu asi akazopedzisira awo ikoko autoridza ikoko full time ona kuti achidzoka kasongo papasina mukana saka ndiye akazopusha ava manje vana mukoma system kuti but pane mumwe mufana uyo ari kasongo ya anogona kuita ari munhu iyeye andogona kupfuura muchinda wenyu wamunayo wava muchinda wanga anayo airidza lead wacho aingoti anga neproblem yekuti anga asiri creative aiva one style yechi aifamba ne1 style yekuridza mukadateerera masongs mazhinji esmoko aitanga nerhythm mazhinji vaitoomesera laki ipo paya nokuti leadman angasakwanisi kana kutanga saka aingotanga nerhythm then ozoita kumupa sound pamwe watorekoda kuti chita so saka ainzi Widzo ainzi Wilson. Saka ini vakomana vavo vatangondipushira kuti uya mufeso wekasongo anoita saka mukufambirana memukuwirirana ndovapesera muspita akuzongonditi chimboya kauye kupractice yedu mangwana
because mukomana wedu uya hapa asikuya atova ne2 weeks asikuya apa tada kuenda kumashows kuEdbridge kwandagaya ndikati ukuku mukoma mako zvakadzima mukasongo macho uku knowledge angadzoka zvake but mako ndiyanga ane power mazuva iwayo ndiyaidiwa nevanhu asi madensa aita aya nesmart yairova nendeza kuti tikasongo ndeyani ndeyamako saka knowledge ndona mazonyazopika zvakatora hazvo kanguva mukoma knowledge vadi but vaivaziva but tutara zvaienda nenguva iyoyo mukoma mako ndovanga vai pahit saina kana tanga kuti wakachineto chacho kuti but plus ukoko kuchazisa ndokuti magitara ndenge ndodi yainzi magomo challenges ndokuti magitara ndenge ndinodi andenge ndonza kuda ndakazopesa ndaenda kuya kusimoko kurehesawo ndatosvika ndabatswa masongs ndivana tobata ndomusi wacho ndomusi wandabva ndatorehesa album stones todaenda kustudio next week mukomana hazvo yanga iri it's all about recording not my shows todaenda kustudio next week mukomana kuti hasubatika ndabata inorekodha anochiko ataura ndomusi wakandanga kutodzidzira panzi isa lead vanokwanisa tikanotosaka lead yaya ndakaisa yaka achibva tokafarira namukoma system tibva tatorehesa vanzi but uyu muchinda uyu atori creative kwavo vanhu vese vakandifarira zvisingaiti musi iwoyo zvanzi ngaapota achiuya ndakatanga kutopota ndichienda kuya ndakutorehesa zverecording the show next week yacho ndakataenda kurecording first time asina ngopinda mustudio ndisingazivi kana inonzi studio ranga riri album ripi mutunhu nemago 1995 kana vanhu vanopinda mustudio ndo ranga riri kutanga navanga riri kutanga saka ndakabva ndangurudza lead masongs ese paalbum iroro zvekuti takabva tarekodha iro album ndobva tasiya tarekodha futi rimwe rechi2 ndo mamasongs amunoona aya iti tikanzi pabuda album resimoko mukoma wangu atoshayaka pane mamasongs amainzwa achimbwa namukoma system taidzupura manje kubva kune aya ataiti spare ataingochengeta aigara ari kweya saka ndakabva system anga asingasiye kurekodha angatingorekodha zvichingogara ikoko yese padaipinda mustudio kurege tainokanda 2 albums taikanda 2 albums one ndora izobuda one rosara one rabuda one rosara zvokuti dai pasina hapo kuti masystem akazochinja yekuti technology yakazochinja otherwise nanhasi sokutone mamasongs edu anga atori ainzi machia mariwo aya exactly but zvakazongorasika zvizhinji but ine mamwe acho ndinoaziva nemusoro zvokuti hazvibudi zvizhinji zvacho ndozviziva zvinhu zvatakaita nguva iyoyo saka wakabva waita full time member yeJustice Challengers uku ndobva wasiyana nekasongo wakazvitambira sei ana mako zvakarwadza pamwe nguva mako vakarwadziwa zvisingaiti nokuti taita plana something pavakadzoka umusha vakuti hai zvinondabva unoenda chivanhu changu ndendirapo kana ndada kuti ndichitanga manje so nditsvaka munhu candidate munhu ndada kutogara kupi kusaidi kuyo kuti ndatochinja kubva kukasongo saka vakazorex akazotambirawo sei avo manje avo mukoma rex vangoti kana waonewo zvichitayo kune gepo rakanakaita se enda unoridza kwafana wanga wabva nawo kukwekweya vafana aya ndo vakazosara manje vapanyanga kupi ndo pavakazoita group ravo reria ndo pavakazotsikisa manje jongenani namvuo yanga yakunzi intsiza brothers ungazive kuti anga rinani paline apo yachanga yakamira sei intsiza yekutanga master line apo yekutanga master wanchenzo yoga chenzo yoga koJustice Challengers yekutanga yacho yawakasvika wana iripo ndakawana iripo pavana last fatia aiza rhythm ndiye angatora nzvimbo yalucky mumeriki ndakasvika seapoint achinzi angaenda kusouth ndokwanga kuridza aenda naEphraim Joe pabase paizona Peter Dazvida madrums vapana Rogers Fatia mukoma walast aichinja neuyo anachitaura akabva kukasongo Cosmas palead ndo paimbwa paWids ainzi uya time to Wids saka angasauya kubva pana angoenda ine nahana azombobva auya zvachose zvokuti ndindabva natanga kuti ngoridza lead nemadancers ofunga papana vanhu vaviri chete vakomana vaitamba zvangasva zvapopular zvemadancers zvokuti ndindakatozozvipinza musystem kuti paite madancers akawanda nenyaya yekuti ndaisvikopa kukasongo manje
Nokuti style zichinji dzimwe dzatakazoimplementa muchazezesa chimwe ndaizviona kubva kuKasongo. Because Kasongo kwavakarongeka ibhendo raitozikanwa vangani plus they were very smart. Vanhu vakarongeka zvinhu zvavo zvese zvaitwa in time. Kungozovhiringa navo kwavaita asi ibhendo rekuti rainzi rikapinda musango. Ya vaisati akuenda kubasa. Vaitukana kana motikari kumuroad kana kutukana musati maenda pastage asi kana maapa stage chete. Ya mune mama brothers. Kuti muzati taane chinhu chimwe chete chatanangana nacho. Saka kuchazezesa ndo zvandakati try off kuti tese tiedze kuti tiite same channel iyo. Saka ndopinda kwandakaita kuchazezesa ichinzi papa yanga kunzi chazezesa challenges. Saka ndakangopinda Sitela kuti chazezesa challenges rakauya sei kubva kumagumo. Sekutaura waita ngoma system waita magumo vakariumba mushure munge vaita pfungwa yekuti kandichita band rangu vabva kusungura. Ndivo ndabvunza kuti magumo zvaireve vachibva vati magumo is the end kuguma but vakapa mutsanango yekuti vaiti zvangofanana nekunzi kiyama nekuti vachanzi kiyama here zvinoreva kunge magumo. Saka semunhu anga arova mabhauwa vaita mabhauwa ndobva vazotamitaura yavakaita ikoko nemabviro avakaita. Saka munhu anenge akangotanga chikwata aine kabitanesi kake kuti ndatambwa yakadaiwo. Saka rega nditorewa kuti zita rakada ngorerekera futi kuchi maona. Mapanzo akapo ivo ka mkoma Leroy Kamsena lunga vachingoti Masura kwanzadzi Edlin Charuka apa mayambara hapo anzi ndiripo ndiriti zvangu pachimuti Cloud Simunya 5 Giant Farera Masura seko Baya moyo kunzo kuti tapi National FM. Ay. Kutera kuntesa unozafika pana 25 minutes to 12 pa nyumba ya mpepo ya National FM kuna National Driver Raps nomari right. Regai pana pakati chinzwa isisu Kamsena akazosarudza kunza ave manager weband zvakauya sei. Nokutaura kwavaita iyo vaiti vaitarisa unhu hwandairatidza pandakauya kugroup ndakauya ndichingori umwe munhu asi ndasipisa ndindanda mukuru wevanhu vese paband pava nenyaya yekuti ndakauya ndikachinjisa zvinhu zvakati wandei even kudressing chaiyo yepastage uchitoredzera zvokasongo zviya kwai kusina mainform kuchazezesa
vanhu vaitoenda pastage vainwa kola yakamiswa kola kudai ari akubata gitari kola umaona akasunga kana sheti yakasungwa panapa saka wakasuka uchizvirambe zvese izvozvo vadazvichinjisa vadatanga kutenga machira chisonesa ndaiziva kunosoneswa iri vaisonesa yakasongo saka vakatanga kuitawo izvozvo vadaintrodusa futi nyaya yekuti tinofanira kuita program yepastage kuziva kuti nhasi show ichitanga kusvika iperi tofaudza masongs akati ende munhu nemunhu ari pastage anofanira kuziva nemusoro kuti isong ingapera izvinova kwayakati kuri zvokuti song yapera mumbotanga kuzvigura kuna system mazano vakuita vakuenda neoda saka takazo zvese izvozvo itaita ma-workshops ekuti tigadzise nawo izvozvo kuti song after song maitoita ma-workshops toita ma-workshops chaivo kusvipanguva taiti kana 2 days ekuti hatimbobudai muharare toenda tomobhesana kumarondero saka patainogara kana panga pachihotera naiye mudhara wedu timu yemagitari chete totanga kulecturana manje tichitaura tiri paya kusina magitari makungopanana chete theory chete magitari maizopinde nyuma magitari asi mambotanga mamadi matanga mamboudzana kuti zvakamira so zvozofamba so zvakanakira izvi zvakaipira izvi zvokuti chandakafarira nomukoma system vainditeererawo manje maideas angu plus semunhu anga ambofamba nemabhendi akati one day ndakandane kaexperience kekuziva zvinoitika steri kumabhendi nenyaya yemitemo kwakusina mitemo munhu ainoita zvaanoda show ichingopera mwana unongosiya gitari apa uchingoti kuti wayadzingorira hazi kuti amplifier inoda kudzimwa apa gitari inoda kupetwa tambo inoda kupetwa vangasingazivi avo munhu akutoenda kwaanenge ada kuenda pamwe vamwe vaigona kuita musikanzwa wekuti anogona kufarirawo kana zvaanenge afarirawo ikoko oenda kwaanoenda achatsoke isusu toda kusumuka na6 kuseni pamwe toda kuenda kunoridza samwe vamwe pane kana 200 case sitomira takumirira munhu 1 manje mota yakaloda maspika achionekwa takumirira munhu 1 pamwe hameno kana mukomboni maenda wozoona munhu ari tucha akatomutera nemota mitatu utsvagwa munobhendi saka zvinhu zvainyanya aiwanzokuita izvozvo ndiani akomana acho aiwa umwe chete chero wasisipo wataure ndinge aita zvaka unozoka kutaura kwakuita uku kamusenaka uri kupa lecture kune vafana vari kuuya ndo donzo reprogramu rechirongwa vafana vanyanya kushungurudza zvainzwa naPetros vafana aiva kumozambique vaitamba kubendi kwedu madancers ndonyanya kunetsa makuenda muchatsvaga mukomboni mambona webhendi apa webhendi akavharirwa zvake saka izvozvo manje zvaisvibisa zita 1 2 taigona futi kunonoka kusvika kwatida kuenda because muchienda kunext show munokutarisira zvinhu zvakawanda munogona kusangana nebreakdown munogona kusvika muchitoudzwa kunzi nhasi hazvichaita kuti muridze saka mukasvika in time munonzwa time iripo moprepare zvekuita ita mani mukasvika nguva yapera muchitotaura kunzi nhasi panapa paitika problem yakati pamwe zvachidai mimi kuti muende kana kuti polisi kunobhuka kana zvimwe zvakadaro saka zvinhu zvakawanda zvandakakwanisa kunge ndichipa macontributions kuband nenyaya futi yemari yepastage iya inokandwa iyayo kuti kana vanhu vakatamba stage munhu anonakirwa plus vanhu kare vazhinji vaiappreciate vaikanda mari kupfupira kuya saka kazhinji vanhu vaizipesa vada kurowana kumana band because angachitiza kujarana angachiti ndikuidawo mari vanhu vanga ndeava madancers nenyaya kuti ndo vanga vari kufranda havana chavanga vachiridza saka wegitara unotoda ndichikuridzira ndini wedrama achiti ndina ichorova ngoma izvozvo mastaira vanga vachita ndini saka ngatidye sechi saka igara vakanetsana mainenyaya yemari yayo saka ati vataisa mutemo wekuti haina munhu achatora ineswa vamwe chete mari inonzi yako iyoyo ndiyo unongotambidzwa nemunhu akuisa muhomwe kuti akupa muruoko siyadonha pasi yese aiyo iri kuenda kustate yaenda kubhendi saka zvakadaro zvakabatsira nokuti takaumba ukama vanhu papa nebrotherhood zvokuti vanhu vanga kuwirirana nokuti vanhu ainetsana nekanhu kadiki diki vanhu aikona kunetsana nenyaya yemari yepastage vanetsana nenyaya yemusikana especially band redu taifamana vafana vechidiki vazhinji asi zvese izvi zvakaenda zvichipera mbichana mbijana kusvikira ndazointrodusa nyaya yefun club because inda ndiri fan yaLucky Dube saka ndaitombonyorerawo matsamba ayo kufun club yavo yekusouth Africa
saka ndoma ndakakopo style dze-fun club ndova ndazviintroducer kusmoko saka ndindakaintroducer inzi smoko fun club iya saka kubva ipapo ndini zvekare zvokuti kana vazhinji vachiyeuka zita rangu ndorai ndindaipindura matsamba evanhu ndindaitumira vanhu zvinhu zvavaidiwa zvacho zvese dhonkwek yese ndindaita noda kuti ndaneka idea nazvo vamwe vangu manje Lucky naPeter Peter anga sinei nezvakawanda Peter aingofunga gitare nekufunga motikari driver mota basa takuenda next show negitare zvimwe zvakawanda zvekuzonzi pane maprojects akati zvinhu zvazvimabhuku zvaangasina basa nazvo Lucky ndiyo andazinda kubatsira naye boss Lucky akazinga patakapiwa zvinzvimbo ndakanzi band manager Lucky akavanzi band treasure ndiye anga treasure wedu ari secretary futhi weband Peter anobva angonzi band leader iwo mudara vaiti director bosi vanga kuita kunge company then Cosmas uya ndiyanga kumirira department re-stage management vanotona nhasi vapfekei nenyaya futi dze-welfare yechikafu nhasi vanhu vari kudyei notaita zvakawanda futi takasvika imwe stage yekuti Mukoma system vakazomutsa timu yebhora yainzi Chazesa Pirates saka takatombopinda maactivities akawanda zvekuti takasvika panguva yekuti isusu tega ndakazosvika pakuti aiwa ngatitengewo mainform yedu yebhora isusu ebhendi chete saka tatane timu yedu yebhendi yekuti taiti tikasvika panzvimbo tikasvika nhasi tichikurudza mubvuma tikangosvika nguva iripo suppose taifarira kusvika kana makuseni ma7 8 masvika vangotuma vakomana votsvaga vanhu vemuarea kuti amuna hacho hapana yeka timu yebhora kana kuti boys dzemuarea hapana yavada kutamba nesu bhora wobva vangounganidza navanhu so vatangowirana kuti auye nguva yakati masikati pachigiraundi cheipapo saka taitamba nawo bhora nevanhu vemuarea imomo manheru vanhu aivozoya vachitoona kuti tirapa pastage saka zvakaumba ukama hwedu isusu nevanhu vataenda kunofambira vave nokuti kune dzimwe nzvimbo dzainzi hakuridzike magitari asi system airidza vana chiti panapa pakambopondwa vanhu but panapa pakarohwa mabhendi pana payaridziwa mabhendi but isusu tairidza nokuti tainotsvaga vacho vainzi vanonetsa vacho ivavo ndovataiwirirana navo ivavo saka yese mastrategy iwayo ndaiaona kukasongo bhosi kukasongo kwairohwa munhu futi pagedhi nokuti ndandire domain saka ndada kuti andatomboendawo kuti munhu trainwa karati nezvimwe zvakadaro kukasongo kuyundi eyo kwaune gym pahall pata saka ndinodai traina karati nekuita gym ikoko asi muviri wangu havakaramba kuchinja izvo ndanichingori izvo ndizvo andingori kangori kamuviri kekamusena ngodai but yaiti yasvika nguva yekuti pamaoko apa taimbotambidzana nevanhu vainetsa zvesure umwe wayo kuna kuya achidherera achiti kamufana asaizosangana nezvinhu zvihombe panguva iyo handisikuva kuti nduyo yezvibhakira iva zvikatosiyana zvasi zviri zvebasa panguva ipo saka zvimwe zvinhu zvatakakwanisa kushandisa dzimwe nzira idzo kusmoko zvokusvikira tapiwa manzvimbo tese but still ndindaitoonekwa ndichihedha futi madepartments akawanda mamuri based kupi manje wakomana smoko kuchitungisa kuunit n because takazopesa tazotsvaga nzvimbo but taiti apa tiwaneko panonzi apa ndopedu apa saka ndini futi nyakufambira stand yacho enge iri kupi kuunit n painzi pachimanje pazvido nditafambira stand iyoyo ndichibatsirwa nemudhara anonzi mudhara Malashi anonzi Jeffrey emulungusha ndovakanipa idea yokuti pane stand yarabari kutengeswa saka ukangoona stand amunogona kuiswa kuti Jeffrey yanga ari shamwari yaMukoma system vakambogara vese kuTostock vakadzidza vese mukuziva kuTostock saka ndiyakazinga kuprinta mahets matishirts ese esimokwamaiona zvaitwa naJeffrey kuburikidza ubhururu hwaona naMukoma system saka ndiye futi akazonditi aiwa pane stand apa saka kwakuzobva ndaudza Mukoma system vataenda tikanaiona saka stand yanga iri paitwa chinechi manja stand takabva tazovaka nzvimbo yedu yataiti smoko center takavaka pa tine chinangwa chekuti tione nzvimbo yekupracticira nekupota tichidzidzisawo futi vechidiki vaida zvekudzidzira magitari navamwe vakuru
vatanana ndichenjera vane shanje vasingabatwi nekudanana kwedu chido chemoyo vatanana ndichenjera vane shanje vachauya vokuudza manyimbo Wasira bwanji blessing mhlanga ushizi mhlanga mai Joseph utakora mtoka tensla sunungwa matora kujombo ko danya mata o matwinda po bwanji John Boxer ndama iti no pa stories paka paipi hapo zikwenda bwanji Jerry Wilson na wenzo kadoma kuri bwanji Sani kasira chidakwa pa Westgate hapo pa Good Hope zikwenda bwanji bwana wanga James Titisi Goliath pa Rusape hapo Emaku wangu lebesa muromo ndiye samasangana nako nditu kanyimbo ko sanga saditi kuchokera kwa yeka system tazwida kwena ndigula cha zesisa challengers Juke chandu uraisa uchandibaisa iwewe 9 minutes to 12. Ndio
banda nantsika nali nthawi yabwino nditi kucheza nanu pa tsiku lalo pa nthawi imwe ino ka ndikuti ayi ndikutsani muli mbanja ma chemwe alino mti mzaende nawo ka ikagwira nthawi za 3 o'clock pano pa National FM mukhale ni nthawi yabwino ndithu ka basi mukhale ndi weekend so yabwino yo kusangalasani ndithu mulungu akudaliseni pa zonse zofunikira za pamoyo wanu. Anija kuseka muri mwakuvanza dzangu ka ndiyo mchafamba nayo kubvaiko zvinobata ana 3 o'clock modotereka mwari wakuitire zvakanaka wakuzadzisireka zvishuwo zvenyu ndozoti mangwana vachinji vamuteta kuenda kunosonda kunonamata mwari wachiitire zvakanaka ationa matiraka dzimuri dzedu mhepo dzitaramuke ndatenda hangu musango ndarasika ndonzi national driver rap somana ngasanganike msomvuro ka nenguwa dza 9 madeko nobara tukuvoko patapo usiku mwari akuitire zvakanaka tata